Ndine munda wangu wechishanu wandinorima nemuteuro wandinorima nemuteuro. Ndine munda wangu wechishanu wandinorima nemuteuro wandinorima nemuteuro. Maprofita arikurwa, maprofita arikurwa, maprofita arikurwa. Maprofita arikurwa, maprofita arikurwa, maprofita arikurwa. Muzitare chibaba mwanakomana nemweya mutsvene nemweya unoera. Mwari ndauya pamberi penyu ndakavhiripisa ini murandakadzi wenyu muprofita wemumastreets wamakadana nezita. Paita nhaurwa yanetsa mumasaraunding, mutumwa wenyu wamakatuma Prophet Makandiwa vakaisa challenge Jesu rabaoma. Wakati musi weSunday ari kudaidza vaprofita vese neng'anga dzose nevose maprofita abhari nevose vezvitendero vauye kuchechi kwake kuti vazotaura kuti muhomwe mavo mune chii. How can I cross River Jordan without a boat, baba? Hazvigoni. Zvino Mwari mweya mutsvene ndauya ndichikumbira kuti munongoziva ndiri shirikadzi. Sorry, handisisiri shirikadzi asi munongoziva ndiri murandakadzi wenyu wamakada nezita mukadana Jehovha. Chandanyanyofambira panguva ino ndechenyaya yataurwa nemunhu waMwari, nyaya ye1 million. Mwari ndaikumbira netsitsi dzenyu kumabvazuva, kumadokero, kumavirira kwese Mwari kuti 1 million iyoye muhomwe mangu. Ndiri kuda kuti mundipe simba nechikurire kuziva kuti muhomwe mutumwa munenge mune chimusi weSunday. Kanjakajuka mainda. Ndinoda kuziva itenzi makazviita panguva yaFarao makapatsanura gungwa netsvimbo yandakabata iyi. Itai munana Jehovha pasawane unotora 1 million yenoti munongoona kuti imba ino haina kupera ndakupedziswa nemi. Mwari wangu ndiri kunamatira mweya wemejiki kuti usvike uburutswe pazuva ranhasi ndinowana kugogeta 1 million. Mutumwa ataura kuti anenge ageta 1 million. Mwari ndiri kuda kupedzisa imba ino gore rino 1 million ngaepandira. Taurai muranda. Taurai muranda. Damascus, Miriam, Nebukadne. Taurai tenzi ndakateerera ndiri kuona manhambasi. Taurai Jehovha mutumwa. 1 million yakataurwa nemutumwa ndinorayira vese maprofita musi weSunday kuti vaite mapofu. Ndatenda mama. Torana Sunday kuUFI. Maprofita arikurwa, maprofita